chiyembekedzo namanja Ignatius Maponga Fiali ninda chema sore moyo ndisunungureiwo ndirangarireiwo taipa taora kuimba nenhamo zvekuti watokora pfungwa dzako varipo vanokushora maproblems akakubata kola chingositora misi haifanani ende upenyu haufanani ndati vangani vakadzvarwa vari nani simuka ita pulani basa mangwanani usaore moyo iwayo ndo mazuva eupenyu hwedu usaore moyo nerimwe zuva tichasvika zvedu asi kana zvaita usazotsvipira mudzime nekuti wane chiborani kana zvaita usazovenga vekwako chivati zvikulani baba mukuru ndaremerwa Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday mukuvera ndaremerwa zore moyo iwayo ndo mazuva eupenyu hwedu usaore moyo nerimwe zuva tichasvika zveusina kuma zviri pamwe chete asi chokwadi hazvionane iwe nemari muri pamwe chete asi pafeya hamuonane sara zvakanaka ndava kumbonoshava sara zvakanaka ndava kumbonoshava baba mukuru ndaremerwa Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday mukuvera ndaremerwa taipa taora kuimba nenhamo zvekuti watokora pfungwa dzako varipo vanokushora maproblems akakubata kola chingositora misi haifanani ende upenyu haufanani ndati